Aburama no tandara ine vapukami. Aburama no tandara ne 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 vapukami. Amen. Sangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga mumusha weGlenwood kuTobacco Research. Sangano reJohani Masowe echishanu rinonamata riri mukati menzvimbo iyi rine kuchema kwariri kuita kuti tava kudzingwa mukati menzvimbo iyi. Saka nhasi tatereka tishanyire sangano tinonzwa kuti chazoita kuti vadzingwe mukati menzvimbo iyi chii, uye pavari kunamatira pacho akambenga avati vanamatire ipapo ndiani. Saka regaiko zvino titore mukana uno taure neutungamiriri wesangano reJohani Masowe echishanu. Madzibaba ngoni makasimba? Tinomfara makadi. Aiwa tiri nani. Tinotenda. Aiwa kurise Glenwood. Glenwood kuri right. Chando chakamira sei? Chando chiri kutonhora. Chiri kubvura. Chiri kubvura. Muno muEpworth chando chinotonhora. Zvekudaro. Kudodarika nzvimbo dzese. Aiwa chando chachona gore rino chakanyanya. Chakanyanyisa. Nhasi ndati hari kanomboona madzibaba andi munoziva kuti isusu matiropinda umo muzvinhu zvachona pamwe pacho pakasviba pamwe pakaita sei. Ndati aiwa rega ndinoona munhu waMwari zvichida pamwe angangondichenesawo. Ichenesa ndizvo zvakanakira. Ndizvozvo. Madzibaba mungatsanangura mhuri yeZimbabwe kuti kuGlenwood tiri papi chaipo? MuGlenwood munomu tiri muEpworth. Saka Epworth tiri munzvimbo yeTobacco Research. Ndo matinonamatira. Asi isu tichigara muGlenwood. Saka kuda kuti pano patiri apa iTobacco Research. Ndo patiri kunamatira tiri papi? Tiri panapa. Madzibaba, ndingati nyaya hombe yaita kuti nhasi tikushanyire kuGlenwood kunoku. Takanzwa kuti panapa muri kudzingwa. Munganditsanangurira kuti ari kukudzingai panapa ndiani? Ari kutidzinga panapa ndi Frank Magama. Ndiye ari kutidzinga mukati menzvimbo ino achiti iye ndiye mukuru, asi iye asati avapo pana anga aripo. Kuda kuti anga aripo aitendera vapostori kuti vadi vanamati. Saka iye mukuya kwake kwaakaita kuda vapostori mupi munomu. Nauye aitika munomu maipondwa vanhu kuseruko. Pondwa vanhu. Miti yaitemwa. Asi zvaitemwa miti takati aiwa iseregai tiuye tinamati tichengeta nzvimbo yani nzvimbo yedu. Saka isa hatina chatiri kuba, hatiroi, hatisimbavha, asi tiri kuchengetedza nzvimbo kudarika magadhi eresearch acho iwayo. Saka ivo vari kutirwisa nenhau yekuti havasi kutida, vari kutitsvagira nyaya yekuti isi tiri kutema miti. Isi hatitemi miti, tinotochengetedza miti mukati menzvimbo ino. Sekuti president vakakurudzira kuti vanhu ngavanamate. Saka nesuwo tiri kunamata sechido chapresident. Vakati vapostori hafaniri kudzingwa munzvimbo. Nokuti president anotida nesuwo tinoda president wedu. Saka tiri kunamata pasina chimwe chekuti tingadzingira chinhu todzingwa nezvakati aiwa. Hapana zvakadai, iwa manyepo. Saka ivo vari kutidzinga pasina reason. Zvichida mhuri yeZimbabwe futi ingada kuziva kuti Frank Magama uyu ari kukudzingai panapa nhasi ndiani, anoita nezvei, uye simba rainaro rekuti ati mapostori ngaabve pano nhasi ari kurwana kupi? Frank Magama mushandiwo, asi ndiye mukuru, akatsiva anga aripo. Anoshandira kambani ipi?
anoshandira kambani yeTobacco Research. Alright. Ndiye mukuru ari kuona nzvimbo ino nevanhu vese vari muresearch, ndiye anenge achiona nezvazvo. Saka nyaya iri kuitika ndeyekuti iye haasi kuda apostori, kudai ane chitendero chake kana kuti ane maitiro anoita, isi hatimasori nekuti tese tiri vanhu. Saka iye ndo position yake. Saka iye kuti dzinga kwaari kuita, ari kungoti dzinga achiti ini ndiri mukuru, saka ndindotonga, hapana anonditonga. Ndo maitiro ari kuita api iwayo. Saka iye ari kuti nhau iyi iri kubva kuhurumende. Saka tachikumbira kuhurumende kuti vatitenderewo kunamata, sekuti iyo hurumende tisu hurumende inotungamirwa naPresident Mnangagwa. Saka tikuda kuti isusu sevana veZimbabwe tivakewo nyika yedu zvine runyararo, tinamatewo zvine runyararo, tichengetewo nzvimbo ino zvine runyararo. Saka tatichikumbira ipapo kuti nhau yeduwo isvike kuhurumende, panhau yekudzingwa kunamata pasina chatapara, pasina mhosva, asi tiri kutochengetedza nzvimbo nemiti, nekutoziva kuti kune vanhu vanoba. Kana vanhu vakaba miti isi notoenda tonoona, torambidza kuti aiwa musatema muti nekuti miti haitemi mumbi muno munzvimbo. Saka ndo nyaya iripo iyoyo. Izvozvo. Madzibaba, nhasi unoyu maakudzingwa, handiti manga maane makore mangani muchinamatira ipo panapa? Tanga taine 3 years. Takatanga 2022 tichinamatira mukati menzvimbo ipi ino iyi. Pane vamwe vaitonamatawo kune dzimwe nzvimbo, iye asati auya uyu, vanhu vachitonamata vari papi ipapo. Asi iye paakauya akabva atidi, akabva atanga kusasamura isusu. Panapa pamakaisa sowe reJohn Masowe echishanda, ndizvo handizi, makapasarudza sei? Mweya unotaura here kuti endai munonamatira apa, kana kuti chii chakaita kuti mude panapa mukati menzvimbo yamuri kuti ndeyeTobacco Research? Chakaitika kuti tive pano, Mweya Mutsvene ndiwo akatinongedzera ukati endai munonamata panzvimbo yeTobacco Research. Mukanamatira munzvimbo imomo mune zvamunonyaradza. Mweya Mutsvene une zvaunoita zvekunyaradza mweya urimo, nemweya yekupondana, nemweya yekusachengetedza nzvimbo. Saka isi tiri kunamata, tichitonamatira ivo vacho veTobacco Research vacho. Hatisi kuwasora, hatisi kuwatuka, asi mweya wangobata wokuvhiringidzawo chinamato ichi. Saka nhau yakaita kuti tive pano, takaunzwa nemweya Mutsvene, ndo wakati uyai munamate papi panapa. Kuna kuti panapa haparimwi, nzvimbo dzavanorima dziri kure, nekuti kubva panapa kunosvika uku nekubva uku havasi kurima. Saka isi tiri kunamata. Saka mukunamata iko kwatiri kuita, tiri kunamata tichikumbira runyararo mukati menzvimbo ino yeTobacco Research, tichinamatawo neapostori zvine runyararo zvakare sekutaura kwandaita ikoko. Madzibaba, muchitsanangura ndanzwa kuti mweya ndiwo wakasarudzwa wakati aiwa endai munonamatira munzvimbo yeTobacco Research. Ndizvozvo handiti? Ko iko zvino pamuri kunamata makatarisana nedambudziko rekuti maakudzingwa panapa, mweya uri kuti chii? Mweya Mutsvene uri kuti imimi rambai muchinamata papi pakati penzvimbo ino. Kana varoti varatidzwe vanotoratidzwa uchinzi namatai pakati pemusha upi uno uyu. Saka Mweya Mutsvene uri kuti iyo hondo inopfeka vanhu, nekuti vanhu vanonyama vanotopfekwa nemweya wekumadokero. Mweya wekumadokero unoramba nhau dzaMwari. Saka idzo nhau dzaMwari tiri kuti ngadzisarambidzwa, asi ngadziende mberi. Mweya wakaipa wonyarara, nekuti mweya wakaipa ndo unorambidza kuti vanhu vanamate. Saka Mweya Mutsvene unotungamira uchiziva kuti mweya wakaipa unenge uchida kuchingama. Saka nyaya yatiri kutaura ndeyekuti chikumbiro chatiri kukumbira kuti aiwa dai hurumende yatinzwisisa, takwanisa kunamata tichitungamirwa nemweya Mutsvene, nayo hurumende inototungamirwa nemweya Mutsvene, ivo president anotungamirwa nemweya Mutsvene, vachititungamirira sababa vedu, nekuti ndiye mutungamiri. Saka mutungamiri kana achinge ataura kuti vapostori ngavanamate, isu tinofara nazvo, kuda kuti president wedu anenge achitida, nesuwo tenge tichidawo president wedu. Saka takachikumbirawo ipapo kuti dai vagona kutinzwisisawo
muchichemo chedu chatinacho. Saka ndo nyaya yandiri kuedza kutsanangura iyoyi. Madzibaba Ngoni, muchitanga kutaura pananga ndakateerera mati tiri kudzingwa naFrank Magama handiti munhu mumwe chete ndizvozvo handiti. Imimi seutungamiriri weJohani Masowe echishanu handiti masangana nedambudziko rekuti muri kudzingwa nemunhu mumwe chete, makambotora here utungamiriri hwenyu moenda munosangana neutungamiriri weTobacco Research? I acknowledge kuti pamwe Frank achange aripo, asi moedza kuvaonesa kuti aiwa isusu mashandiro edu tinoshanda so munzvimbo yamuda kutotibvisa iyoyo tiri kutoichengetedzawo, tiri kuchengetedza miti, uyezve tanyaradza mhepo dzaifamba munzvimbo iyi dzekupondwa kwevanhu nedzimwe dzakangoshata kudaro. Titenderei tinamate tichiteedzera mitemo yenyu. Makambotorere chinhano ichocho? Chinhano ichocho takachitora. Tatora chinhano ichocho takaenda mamwe akatonyora tsamba, asi tsamba iyi yakarambwa zvikanzi aiwa se hatisi kuda vapostori mupi mukati menzvimbo ino. Tikabvunza ivo vachona vanga vachitumwa kana kuti iye mukuru wemasecurity akatiratidza zvaakatiredza, akati tsamba yakanyorwa iyi yakatorambwa nemukuru. Tikati aiwa mukuru toda kumuona nekuti isati muzivi, tiri kuziva imi mukuru wesecurity. Saka patakadaro ivo vakabva vati aiwazve isu tangonzi mubve zvisina chikonzero, asi nemakohwa unenge uchinzwa kwauchinzi imimi muri kutema muti muTobacco Research. Asi isusu tinotochengetedza muti, tichigarira vanotema muti mukati menzvimbo ino, tichivaka munamato wekuti zvese zvakaipa zviri kuitika zvinyarare. Saka ndo nyaya iyoyo iripo. Takaenda tikanotaura navasi havasi kunzwisisa. Saka chikonzero chavaita kuti vasanzwisisa ndo chiri kunetsa ichocho. Kutsanangura kwamuri kuita madzibaba, muri kutsanangura muchiti zvoni munotochengetedza miti yavari kukupomerai kuti muri kuparadza handiti. Toti imimi maona vanhu vari kutema miti, makambotora here chidanho chekuti zvonizvo mukavaona vanhu ivavo musati mavadzinga imimi moenda navo futi kuTobacco Research monoti vanhu ava tavaona vachida kutema miti, zvichida pamwe vanhu vari kutema miti ndo vane dambudziko riri kuita kuti Tobacco Research ifunge kuti mapostori ndo ari kutema miti. Imimi mochitora chidanho ichocho chekuti wamaona achitema miti momuendesa pamberi pavo monoti vanhu ava ndo vari kutema miti. Tinotenda pane muti wakatombotemwa, asi ndina gadhi wandakaudza ndikati aiwa pane vanhu vari kutotema muti, handi muri kuona makomba makomba anenge achicherwa zvisingadiwe muno. Saka handi muri kuona zvakare apo pane dumping iripo muTobacco Research imomo. Tenge tichiedza kuti aiwa nhau dziri kuitika idzi tinodzirambidza. Saka tine magadhi atinototaurira nekuti toshandawo nemagadhi emuresearch iwayo kuchengetedza nzvimbo. Saka iyo magadhi haana dambudziko nekuti anotodawo kunamata, anotoziva kuti tochengetedza nzvimbo. Even mapurisa anotoziva kuti tochengetedza nzvimbo ipi ino. Kura kuti tochengetedza Tobacco nemuGlenwood tinenge tichengetedza. Saka ndo nhau iripo yandiri kuedza kutsanangura kuti isu tiri kuchengetedza nzvimbo, tiri kuchengetedza runyararo, tiri kuvaka nzvimbo, tiri kuvaka nyika yedu. Saka chikumbiro chandinacho ndechekuti sezvo vapostori vachibvumirwa kunamata, ngavatibvumirewo kunamata, vasarwisana nesu nekuti isu hatina mhosva, hatina chatapara, hatisi kutema muti, tiri kuchengetedza nzvimbo ino yeTobacco Research. Totenda. Madzibaba, mweya wataura kuti endai munonamata munzvimbo yeTobacco Research ndizvozvo. Imimi seutungamiriri muchitanga kusvika panapa makanotaurawo navo here veTobacco Research vachona, sekutaura kwamanga muchita muchiti utungamiriri hwakanga huripo kumashure hwakanga usina dambudziko nemi, makanga mavasuma here kuti isusu mweya wati tuye tinamatire panzvimbo iyi? Makatora here chidanho ichocho? Takatora chidanho ichocho. Hatina ngouya asi tinenge takasuma tikataiwa tinokumbira kuti tinamatochi mukati menzvimbo yenyu, tichichengetedzawo nzvimbo ipi nzvimbo yenyu. Saka kuna kuti pakazouya uyu akabva auyawo achiti aiwa ina ndichadichi vapostori zvisina chikonzero. Saka isusu
nhau yedu ndeyekuti tiri kunamata tisina chatinotora pano, tisina kana muti watinotema pano, tisina kana chakaipa chatinoita, asi chikuru kunamata. Tichitowanamatira vapi ivavo. Saka ndo nyaya ndiri kuedza kutaura kuti isi takaenda tikanotaura navo. Zvichida pamwe vanga vasinganyatsonzwisisa zvamaitaura madzibaba. Nhasi uno ndakukupai mukana. Toti makatarisana neTobacco Research mutungamiriri wayo wese. Ndeapi mashoko amunoda kutaura nawo? Mashoko andinotaura navo, chekutanga ndinotaura ndichiti tiri kuchengeta nzvimbo, tiri kuvaka munamato wekunyaradza mweya wedunhu, tiri kuvaka muteuro wekuti zvavari kurima zvacho vakohwe zvakanaka, zvive nepundutso. Tiri kudzivirira zvakare matsotsi mbavha, nekuti dunhu rino idunhu rinopondwa vanhu. Saka zvari dunhu rinopondwa vanhu, isi tiri kuedza kuti aiwazve tichengetedze nzvimbo tichivaka munamato. Zvara kuti mweya mutsvene uchisvika panapa wakati vakomana ndine mweya wandaona, asi mweya uyu ndewekupondwa kwevanhu. Mweya uyu ndewevanhu vari kutema miti nevari kuchera makomba muno. Saka isusu chandichakumbira kwavari, ndakatarisana navo sekukumbira kwamaita, ndichasvika ndichinovapa chichemo chipi, ndichataura seizvozvo kuti tiri kuchengeta nzvimbo yenyu, hatina chatiri kuba, hatina chatiri kutora, hatisi mbavha, hatisi varoyi, tiri vanamati. Tatenda. Zvichida futi pamwe pane humwe utungamiriri unogona kunge huripo, uri kuona, unogona kuva une simba rekuti aiwa regerai Johani Masowe echishanu inamatire panzvimbo iyoyo. Rubatsiro rwamuruda kubva kuutungamiriri wakadaro, rubatsiro rwakaita sei? Rubatsiro guripo ndewekuti kana iri nzvimbo senzvimbo inoyi, kana ivo vaona kuti hapaiti patiripo panapa, vanokodzera kuti tsvakirawo pamwe toungana, kuda kuti kune Johani Masowe echishanu, kune Jerusarema, kune Nguo Tsvuku, kuda kuti masangano mangani? Matatu. Saka kuda kuti masangano matatu aya pakava nechisungo chimwe chete chekuti ivo vanotipawo nzvimbo yeJohani Masowe echishanu, vopiwa weJerusaremawo vonamata, vopiwa weNguo Tsvuku vonamatawo. Ndo chikumbiro chimwe chandingakumbira kuutungamiri huripo nekuhurumende yedu. Madzibaba vangu wani, sangano reJohani Masowe echishanu rakatanga rini? Sangano reJohani Masowe echishanu rakatanga 1931. Baba Johani achiuya ndiye akatanga nechitendere ichi, akati isu hativaki asi tinonamatira musango. Saka Baba Johani akauya 1931 achivamba chitendere ichi, achiti vanhu ngavanamate vakapfeka zvichena, asi ngavanamate vari murunyararo, nokuti Baba Johani ane mweya wakaona, mweya minomwe yaipinga chitendere ichi kana kuti basa raMwari. Saka iyo mweya iyoyo inogona kupfeka zvakari kuvanhu, yotanga kurambidza basa rani raMwari kuti riende mberi. Saka ndo basa rakatumigwa Baba Johani kuti tipfeke nguo chena uye tizive chitendere ichi, uye tizive Mwari. Saka tiri kunamata Mwari, hatisi kunamata chitori. Mwari ndiye atiri kunamata, ndiye atiri kurumbidza, tiri mukati menzvimbo ipi yeresearch. Saka chikumbiro changu ndechekuti ivo kana vachiona kuti aiwa pamwe masangano awandisa, kana kuti nzvimbo ina tiri kunamatira isiriyo, vanogona ivo kuti tsvakirawo pamwe semasangano matatu andataura kuti iwo masangano iwayo ngaamisikidzwe akwanise kuti adi avakwe. Ndo chikumbiro changu ichocho. Tiri pamweya minomwe yakaonekwa namadzibaba Johani yaipinga kufamba kwebasa raMwari. Mungagona kutipatsanurira kuti pamweya iyi ndeipi yaivapo, zvichida pamwe ininiwo panapa ndogona nditoshandiswa nemweya iwoyo uri kuita kuti nditi Johani Masowe echishanu pamuri kunamatira pa hapaite, ndisingatoziva kuti mweya watondipfeka. Mungaipatsanura here mweya minomwe? Mweya minomwe yakaonekwa naBaba Johani achibva kudenga, akati ndine mweya yandaona yepachangara, asi ndaona mweya yarwisa basa ripi iri. Saka iyo mweya yamukupatsanura kwandinoda kuita ndekuti mweya iyi haipfeki pamuti, mweya unopfeka pamunhu. Asi wapfeka pamunhu unorambidza chitendero, warambana nechitendero unobva wasasamura basa rani raMwari. Saka iye Baba Johani mukuuya kwake nekutumwa kwaakaita akati ndine mweya yandaona ichida kuramba basa iri. Vhiki rapera musere mweya mutsvene wakati ndine bhora randaona mabvezuva, asi ndaona richiuya mukati menyika ino,
ndine bhora vandaona kumadokero, asi bhora rekumadokero ndaona richida kutangira bhora rekumabvezuva. Mweya mutsvene waitaura zvipi izvi. Saka kuna kuti mweya yakaipa inopfeka kumunhu, yapfeka kumunhu yobva yamuudza kuti iwe enda unodzinga vapostori. Akasvika panapa anosvika achipopota, ibvai pano. Kuna kuti inokuita zvakaipa, ndo inokupa kuba, inokupa kupomba, kuroya, kungoita zvakaipa chete nekurwisa. Mweya wakaipa ndo wakaonekwa naBaba Johani iwoyo. Ndonga ndingataura ndichidaro. Madzibaba Ngoni, tiri kunyika ukoko kuzere nhamo nemadzudzu. Ndotenda. Vanhu vazhinji vane nhamo dzinenge dzavanenge vainadzo, vamwe dzavanoziva, vamwe dzavasingazive. Handiti panapa munobatsira vanhu vane matambudziko akaita sei? Panapa tinobatsira vanhu vane matambudziko ese. Kune vanorwara, kune vanodonha nezvipusha, vanotaika njere, vanomheta makumbo, tenge tichivarapa zvakare. Saka kuda kuti basa rakatumwa Baba Johani, vakatumirwa kumatambudziko akaonekwa naBaba kubva kudenga, vachiuya pano vakati aiwa, ini ndiri gungwa, ndiri tsime rinorapa zvirwere zvese. Kuda kuti ndudzi dzezvirwere zvakawandisa. Mweya mutsvene wakati mazano andinawo akawandisa. Saka tine mweya mutsvene une mazano ese aunovakira umwe neumwe. Kunyange anenge achirambidza chitenderechi anotovakirwawo nekuti anotovawo nedambudziko munhu wenyama, anotopfekawo nemweya wekumadokero wakawanikwa naBaba Johani. Saka iyoyo mweya iyoyo inotorambwa nekunamata. Saka isu tinobatsira vanhu vakadaro vane matambudziko akasiyana siyana. Iko zvino tikatarisa makereke awanda, makereke ava mazhinji. Pavanhu vamunobatsira, munobatsira here nekuti uyo munhu ndewe Johani Masowe echishanu chete, kana kuti ndini hangu inini ndauya ndiri kurwara ndinokwanisa kungouya paSowe ndichibatsirika? Isusu hatibatsiri vanhu, tobatsira vanhu vese. Hatisiti tobatsira vanhu chete vari paMasowe. Tinobatsira vanhu vari munyika nevanofamba munzira nemi tokubatsirai. Nekuti mese makatumirwa mweya mutsvene. Kana ivo president totowanamatira kuti Mwari ngavatungamire, Mwari ngavachengete, varambe vachititungamirira nekuti vane chido nevapostori. Saka ndinotenda kuti isu tinoda munhu wese. Ndikapfugama ndichinamatapo, ndotonamatira ndichiti vari munyika vane matambudziko, Mwari vaonei. Vari kupi nekupi vane matambudziko, Mwari vaonei. Vanofamba nengoro dzemoto, Mwari vaonei. Saka kuda kuti izwi redu rinotitungamirira richida munhu wese ari mukati menyika kana kuti ari munyika dzese. Saka kuda ndo zvakatumira Baba Johani. Havana kutuma kumunhu anenge auya pano toti iye ndiye atorapa, ari kunze hatirapi. Tinorapa munhu wese nekuti munhu wese akadikanwa nemweya mutsvene. Saka ndo nhau iripo. Ndizvozvo. Kune vanenge vachida kusvika paSowe, vanosvika sei paSowe reJohani Masowe echishanu panapa? Vanhu vachisvika pano paSowe reJohani Masowe echishanu, isusu tine muko yedu. Kurati muko yedu ndeyekuti tichitopinda paSowe panapa tipinde nebhutsu. Tinopfeka zvichena. Tapfeka zvichena, topfeka magemenzi edu waya, tonamata. Saka mapindiro anoitwa pano ndo andiri kuzoedza kutaura iwaya. Kuya kuti isi tinoda vane chido chekunamata, vanotevedzera muko. Nekuti iyo Baba Johani vakati hatinamati tine bhutsu, hatinamati tine zvitsvuku kana zvitema, asi tinonamata tine zvichena. Ndo mawiri akaita Baba Johani, uye ndo maitiro atinoita pano vanhu kana vachisvika. Madzibaba, ndoda kutendeni nguva yatanga tichitaura tese muchitiudza dambudziko ramuri kusangana panapa naro. Ndine kutenda kuti utungamiriri weTobacco Research wanzwa matsananguriro amanga muchiita, ukoshwa wekuti sangano reJohani Masowe echishanu ringe riri panapa nemhepo dzamuri kunyaradza dzandingati imhepo dzenzvimbo. Ndizvo zvandizvo. Ndichivimba kuti vachaongorora pfungwa yavanga vainayo kuti Johani Masowe echishanu ibviswe panapa. Ndotenda. Saka ndotenda ipapo kuti sekutaura kwenyu kwamuri kuita kuti ivo vari kunzwawo nyaya ndiri kutaura iyi. Nekuti sinogona kutonamatira futi kuti mvura kana ichinaya ngainaye ikurise zvinhu zvemuTobacco Research
ikurise zvinhu kupi nekupi vanhu vakowe. Saka isu hatisi kurwa navo, tiri kunamata zvine runyararo. Hatina kuvarwisa, hatina bishi navo, tine runyararo navo. Saka tachikumbira kuti kana uri mweya wapfeka, dai Mwari agona kupindira. Ndo mashoko andiri kuedza kutaura iwaya kuti dai Mwari atinzwawo nehurumende yedu dai yatinzwawo. Sekuti mweya mutsvene ndo uri pamberi pedu, mweya munomo yonyaradzwa. Vanhu vonamata nekuti vanhu vane matambudziko vazhinji. Vanoda kutoya pano vachirapwa, vanoda kutoya pano vachipona, vanhu vakawanda. Saka vanhu vazhinji vanobatikana nazvo. Kuti kwesei takudzinga sei asi tiri kunamata. Tiri kuchengetedza miti, tiri kuchengetedza nzvimbo, tiri kunamatira nyika kuti iende mberi. Semuono wakaonekwa na president weVision 2030. Saka iwe muono iwoyo tiri kunamatira zvakare. Tichinamatira hurumende yedu hatiirwisi, nekuti hurumende yedu inotida. Saka tatine chichemo kuhurumende kuti dai yatinzwawo kuchema kwedu. Tirambe tichinamatawo pasina kutumirwa mapurisa, pasina kutumirwa magadhi, pasina kutumirwa masoja. Tinamate tini zvine runyararo. Nekuti chinoitika munhu anongwa nomupurisa, munhu aba, munhu auraya, munhu aponda, munhu aita zvakaipa. Asi munhu auya kuzonamata Mwari wake ari kudenga, iye ane kodzero kuti anamate sekubvumidzwa kwatakaitwa na president vedu. Saka ndo chimiro nechichemo nechikumbiro chandiri kuisa mudare. Madzibaba, muchiuya panapa sesangano reJohn Masowe echishanu, nharaunda yamuri yeGlenwood vakatambira sangano sei? Nharaunda ino yeGlenwood vakatambira sangano. Mukuritambira sangano vazhinji vanopupura zvavakaitirwa nemweya mutsvene. Iko kupupura ikoko kutambira sangano rino, kutambira mweya mutsvene unovaka basa mukati menzvimbo ipi ino yeTobacco Research. Saka imo muGlenwood ndo matinogara. Vanotoziva kuti aiwa paso apa pane zambuko, paso apa vanhu vari kunamata, hapana bishi nemheremhere, pane runyararo. Saka iroro runyararo iroro tachikumbira kuti rurambe ruchienda mberi. Nekuti pane runyararo ngirozi dzinouya, pane bishi ngirozi hadziuyi. Ndo panenge papindira mweya wakaipa semweya unengoda kupindira uyu. Saka ndo patati ipapo vakatambira nhau yedu mune zvakanaka vemuGlenwood. Zvichireva kuti ukama hwechechi nevanhu vari kugara munharaunda hwakanaka. Ukama hwevanhu vari kugara munharaunda hwakanaka. Kuda kuti muno iGlenwood ne07 nedombo nekwana Donoro nekuStopova zvichienda zvakadai. Kuda kuti ivavo vanhu ivavo vakatambira nyaya yekunamata iyi yatiri kuita nhasi yeJohn Masowe echishanu. Vakatambira mweya mutsvene. Saka tine ukama navo vanhu ivavo, uye tinotowanamatira vanhu ivavo kuti dai Mwari avachengeta, dai Mwari avawedzera makore mazhinji ekurarama, dai Mwari atungamira upenyu hwavo. Saka isi tiri kunamata tichiti dai Mwari atitungamira taramba tine ukama hwevanhu vari munharaunda ino, vari muTobacco, nevandataura vari kuGlenwood, nevari kudombo, nevari ku07. Nekuti chandabvunzira madzibaba, zvichida, handisi kuti ndizvo, zvichida pamwe vanhu vari munharaunda ndovanenge vakati sangano iri mafambiro ariri kuita riri kutinyangadzira nzvimbo, vobva vaenda vonotanga kumhan'ara kuTobacco Research kuti mambona mafambiro ari kuita sangano iri. Ndo pandanga ndichida kuti mujekese ukama hwenyu necommunity yamuri kunamata muri. Ndotenda. Nauye yamuri kutsanangura iyoyo kune mweya yakashata inopfeka kuvanhu. Nokuti mweya wakaipa ndo pandambotaura bani kati unopfeka kumunhu. Wapfeka kumunhu unopa mweya wekunongedza kuti masangano ari kunamatwa, nekuti harisiro rega rimwe rakadzingwa. Avakadzinga yese. Saka mukudzinga yese masangano nauya makubvunza iyi ichokwadi kuti vanhu vanenge vachinongedzera vachiti aiwa avo vanhu vari kunamata ava havasi kunamata Mwari, avo vanhu vari kuita zvakasiyana siyana. Kuda kuti chero machechi ese anongonongedzwa. Saka iyo zvagara zviriko kuti ini ndopandiri panapa ndogona kuti chechi iyo haina kunaka, kana kuti chechi yeZion haina kunaka, kana kuti chechi yeJerusalem haina kunaka. Kusorana chete, asi kusorana ikoko ndo kwakanzi naBaba John ngakunyarare, vanhu vanamate zvakanaka mukati menzvimbo. Saka ndo matauro andiri kuita iwa. Aiwa, ndinotenda madzibaba nenguva yamatipa
kuti tinge tichitaura tese. Utenda. Madzibaba Paul Gracia. Panapa ndanzwa kuti mune makore 3 muchinamatira panapa. Hamuna here vanhu vamakambonetsana nawo zvichida vemunharaunda zvekuti vangawana chikonzero chekunomangara kutobva research kuti honai mafambiro ari kuita sangano iri vadzingei vabve panzvimbo ine kuti vari kutinyangadzira nzvimbo? Kunetsana nawo hatinobveranetsana nevanhu. But panoitwa chakanaka panouya chakaipa. Ndo chinobva chada kupikisana nechakanaka. Pane chitsvene panoitwa chakaipa kuti chigone kurwisa kuti chitsvene chitase chidone. Ndo zvazvakaita. Saka hatina kubvira tanetsana nevanhu kana kurwisana nevanhu. Muchisvika munzvimbo ino yeGlenwood muTobacco Research makatambirika sei sekutsanangura kwaitwa namadzibaba Ngoni patambotaura vachiti zvoni tava nemakore 3 tiri munzvimbo ino? Vanhu vakakugamuchirai sei? Vanhu vakatigamuchira zvakanaka sekudai mukunamata vanhu vanouya vachiungana vachinamata handiti ndizvozvo. Vanonamatiro vanorwara vachiporeswa ndiko kutambirana nevanhu ndizvozvo. Vanobva vagamuchira kuti apa pane chipo vachiita vachiva chinamata. Saizvozvo saka hapana chakaipa. Asi tinongona kuti pane mweya inenge yakuda kupfeka so kuti igone kupikisana nemanamatiro achiita nzvimbo tiri kunamatira. Kuti dzimwe nguva munogona kuti muchibata fumbamwe matosvikirwa moto igone kutomira kana mberi kwenyu ukoko makutadza kana kunamata ani mazvona. Vane vakutopikisana nesu. Ndo zvakaita. Ndizvozvo. Hapana here sekutsanangura kwamuri kuita kuti munogona kuti pamuri kuda kunamata mutoona mota yamira yakutovhiringa manamatiro amunenge muchiita. Hapana here nguva yekuti pamwe zvichida makarwisana nevanhu ava kana kuti makachinjana mashoko zvingava zvakaita kuti vave neukasha hwekuti vanhu ava ngavatobva apa? Aiwa, isu hatina kurwisana navo kana kuchinjana navo mashoko. Asi zvatinoita kana vakasvika tinogona kumira kunamata kwada tichiita toratidza kuti tava respect. Ndizvozvo. Totaura navo ibva ipo hapatendedzo kunamatiro ko chikonzero takaisa vashandi vatsva vaivepo havadi izvozvo tozvavanenge vachitaura hatinetsane navo. Tichitaura namadzibaba Ngoni pamashure apapa vanditsanangurira vakati nzvimbo ino yakasarudzwa nemweya mutsvene ndizvozvo? Notenda. Ko mweya mutsvene hauna here zvawakataura kuti muchazobviswa panzvimbo iyi kana kuti iko zvino hauna here zvauri kukutsanangurirai maererano nedambudziko rekudzingwa panapa? Aiwa, ndo paya pavanga vachitaura chiti kwakaonekwa bhora raibve mabhezuwa richiuya mukati menzvimbo ineri neraibve kumadokero asi raibve kumadokero andichatangira chabve mabhezuwa ndiko ndo zvairehonzi kurwisana. Ndizvozvo. Saka bhora raibve mazuva mavirira ndo raireva kunzi ndo mweya yetsvina inouya kuzopikisana nechinamato. Bhora rinenge chibve mabhezuwa robva ratase ratangirwa. Saka patsanangudzo dzamuri kupa idzi mweya mutsvene uchitaura havana kupa here zambuko rekuti dambudziko iri mungarikunda sei sesangano? Zambuko takanzi ticharamba tichinamata panapa hatibve. Chinongodiwa chete kungowaka muteuro pavanouya dzimwe nguva vanogona kuneta obva vangoti anamata tiri kudzoka mangwana hatidi kuona ipapo mangwana obva vatanga futi kuti asi ibva ipo hapadiwe vanhu ipapo. Tozvaona izvo zvazvakaita. Toti pamwe zvichida vanouya muchitonamata ndo pamuri kuedza kuda kutaurirana. Makamboti here zuva zvichida pamwe ramunenge musina masowe motorana seutungamiriri mogarisana pasi neutungamiriri huriko kuTobacco Research kuti veduwe muchiona isusu tichiuya panzvimbo apa mweya mutsvene wakapasarudza ende wapasarudza mukatarisa matambudziko ekupondwa kwevanhu aiwanzoitika munzvimbo iyi ava mashoma. Isusu hatisi kuuya kuzorwisana nemi kana kuti kuzogobora miti semhosva yavari kukupai. Tine zvatiri kunyaradzawo munzvimbo yatiri kunamatira. Ipapa kutoti ava vari kutonga izvezvi zvakaiswa maimanje ndizvozvo. Saka tangasataonana navo asi vekumashure uko takambotaura navo tikati nzvimbo yatiri kumbirobe kunamatira
tobva tabvumidzwa. Saka kura kuti tinenge tichichengetedza nzvimbo, miti nekuchera chero kwamakomba, tichichengetedza kuti wanda kuchera makomba aya mukati menzvimbo ino toamisa toti aiwa ino nzvimbo isiri kuita se yekuchera ivhu. Seutungamiriri uri musangano reJohn Masowe echishanu, amuna here pfungwa iyoyo yekuti rega timbotorana inoti musi wekuti munenge muchiti mune Sowe muri kunamata mongoendawo munoti uyo toda kumboona utungamiriri hutsva huri pano, timbokutsanangurirai mashandiro ataiita neutungamiriri hwenyu hwakanga huripo kumashure nemashandiro atinoita isusu, kuti zvichida pamwe vanganzwisisa kuti hamuna kuuya kuzoparadza nzvimbo asi muri kutobatsiridza pakuchengetedza nzvimbo. Izvo tingakwanisa kuzviita asi masvikira vanoita anogona kutifundudza kana unotaura navo. Aiwa, ndiri kuti inini musina kuvamirira kuti ivo vauye, imimi zuva ramunenge musina Masowe panapa mungotorana utungamiriri hwenyu munoedza kugarisana navo pasi, kwete kuvamirira kuti ivo vatange vauye. Apa ndikutotaura kuti pakuenda ikoko kwacho kuti tinosangana navo nemawiri anomboita kunoku zvavanenge vari, tinogona kutochasangana kuti vane vaine hasha dzimwe dzakapfurikidza dzekuita tinenge tine tatopara mhosva kana tatoponda vanhu. Saka tichitotya kuti vanhu hava kuti tonokudedzerai masoja kana tonokudedzerai mapurisa mosunga monobhadhara $30 mafaindi, hatizivi kuti mhosva here kunamata, hatizoziva kuti mhosva here. Nhasi unoyu madzibaba Paul Gracia, totizvo makatotarisana neutungamiriri hweTobacco Research sekutaura kwamaita kuti munototyawo nemasvikiro avanosimboita. Nhasi ndakupai mukana makatarisana navo ava vakagara apa, munoda kuti chii kwavari? Ini tinokoda kuti vatibvumidzwe kunamatira mukati menzvimbo ino nekuti hapana chatiri kuparadza. Saka tinokoda kuti vatibvumidzwe kunamatira mukati menzvimbo ino tichengetedzewo nzvimbo nemweya yenzvimbo ino tichinamatawo, tinamatiro dunhu. Nongoti izvozvo dai vangokuti tigonesa kuti tigone kunamata, nekuti izvo zvakatidzinga panapo ngoti ndaimotsvaka kumwe hatizivi kuti tokuwana kupi, nekuti ino nzvimbo yanga yaprofita nemwe achinzi namatira mukati menzvimbo ino ndimo mune chipo. Saka izvo tongodzi simukai ipapo mumve ipapo munotsvaka imwe nzvimbo yekunamatira asi hatizivi kuti tinoenda kupi nekuti havana kutipa nzvimbo. Asi sekutsanangura kwamamboita nekwamboitwa kumashure namadzibaba Ngoni, mweya hanti ndiwo wakasarudza panapa. Toti zvichida zvazosvika pachidanho ichocho chekuti manza ibvai, hamukwanisi here kuti futi mutaure nemweya wokuti sarudzirei pamwe? Zvazvinoita manje kana Sowe richiparara panototendedza kuti paungane masangano nemasangano anopupura kuti chii chamboita kuti apa paparare sangano riparare. Hatingosumuke tichiti hakuna unovhura imwe sangano kudombo. Tinotoungana masangano nemasangano anonamata opupura kuti kochiko chiri kumbokonzesa kuti vanhu vatadze kunamata mweyai. Saka hatingosumuke panapa tichingoti hatakutoenda panotanga panamatwa tozosumuka takuta paprofitwa imwe nzvimbo dza chiendai munzvimbo yakati monamatira munzvimbo yakati. Ndizvozvo ndizvo zvakaita. Aiwa madzibaba Paul Gracia, ndinotenda nenguva yamatipa. Notenda chikumbiro chandangodawo kuna president wedu kuti dai vangotigonerawo vangoisawo masimba avo kuti tikwanise kunamatira mukati menzvimbo ino tigone kuramba tichirumbidza musiki tichinamatirawo nyika nemamiriro akaitawo zvinhu kuti tichigone kusununguka. Aiwa, tinotenda madzibaba. Vandakamira nawo pari zvino ndimadzibaba Chizivano vesangano reJohn Masowe echishanu. Madzibaba, dambudziko rekutanga kudzingwa panapa rakatanga rini? Rakatotanga gore rakapera. Ndo parakatanga dambudziko irori kuti vanhu vadzingwe kuburikidza nemukuru akatanga kuuya izvezvi akatotanga kushanda manje. Asi kumashure kwese kuti ainamata zvakanaka. Pachingewo pane vaivapo vaitungamirira bhazi rinori. Saka hatizivi kuti varipo vakapindawo nei kuti varambidze mapostori kunamata, bhozi kubva kwese ndifunga sango rese angari mapostori ese ainamata imomo, asi rinori sanga ndo rasara riri 1 nekuti mweya mutsvena usati watiudza kuti tibve panapa. Asi kana uchinge watiudza tokwanisa kubva. Saka muri kuona tatouya kwamuri kuti tinzwewo venyika kuti vanoti kudii.
neutungamiriri uripo nekuti president vakati vanhu ngavanamate. Samukutaura musango rese rinori mama nemasangano mazhinji anga arimo. Angakatowandisa apa pane sangano. Apa pane sangano mamwe angatori kumberi uko. Saka vanhuwo vakangodzwa ubva vangomhanya ubva vati izvezvi havachatonamata, vamwe vacho vakutonamata panapa nekuti masangano akaparara. Saka ndo kumira kukaita zvinhu pari zvino. Muchitsanangura muri kuti mamwe masangano ese akabva abva, imimi chakaita kuti muti no hatingosumuke chii? Isusu totungamirwa nemweya mutsvene. Ndizvozvo Mweya mutsvene tichiya panapa ndo wakataura wakati endai munamatira panzvimbo ino. Sekumbotaura kwaitwa kunzi kuti tibve panapa tototanga tatodza mamwe masangano ese eJohn Masowe ese ari munomu. Ndizvozvo Nzvimbo yese nyika yese oyaungana panapa. Vese vanonzwa mweya mutsvene kana vakati zveshuwa ngatibvei panapa, hazveshuwa tinobva tosimuka. Asi wakati musabve namatai panapa, toramba tichinamata isuwo sevanhu toendawo kwavari toita sei sekutaura kwamboitwa nzi takatomboenda takataura navo tikagara pasi kuti ko munoda kuti bvisireiko, unga wati kuchengeta miti wani tofunga motomboona motombochekwa munomu. Vanhu vanototaimira tisimo wotouya kutotanga kucheka timiti vachita sei titotochengetedza miti. Tofunga mutoona marara ese ari pabva ese totombopinda bhizi kutonhonga marara semapostori mese imomo. ndizvozvo Tichitoita kuti nzvimbo ite sei ishambidzike. nzvimbo ishambidzike. Ndofunga makatasa mese musango mese matoileti tinawo yakatobva kutsva manje pakatobhopiswa apa patakavaka futi yana mai kuseri uko yakatobhopwanyiwa takaivaka futi. Asi mamwe masangano ese anga asina matoileti. Ndizvozvo Saka tichita kuti John Masowe inochengetedza utsanana. ndizvozvo ndichida kukubvunza mweya mutsvene handi mweya mutsvene mumwe chete ndounongotaura nemamwe masangano? Ndounotaura pamurehwa, ndounotaura koko Harare kwamabva kwacho ikoko. Ndizvozvo mubvunzo wangu uri pakuti mamwe masangano akabva abva aya havana here kunge vataurawo futi nemweya mutsvene wavaudza kuti no ingosudurukai? Mweya mutsvene vanenge vainawo sezvo pambotaura kunzi kune mweya mwinomwe. Ndizvozvo hatizivi kuti osangano ravo vanoshandiswa nemweya upi. ndizvozvo Saka nekuti ranga iri Jerusarema yanga iri apo yanga iri ngotsvuku iyo yanga iriwo Jerusarema ino yechishanu. Saka hatizivi kuti Jerusarema inoshandiswa nemweya upi. Ivo avo hatizivi kuti vanoshandiswa nemweya upi, asi isi tinoshandiswa nemweya waMwari kumusoro kudenga. Ndosaka taramba tiripo nekuti mweya hausati watiudza tichibvai. Asi kana uchinge watitendera kuti tibve tinobva. Avo hatizivi kuti vakataurirana nemweya wavo here kuti tichibvai, asi tiri kuona kuti vazhinji vacho vakuuya kuzonamata pano. Zvichireva kuti sangano rakatopwanyika, vanhu vasina kwekunamatira. Ndizvozvo imimi seutungamiriri wesangano reJohn Masowe echishanu hamuna here urongwa hwamakamboita kuti regai tisumuke tinotaura neutungamiriri hutsva hwapatobacco research? Nekuti kutsanangura kwamuri kuita muri kuti neutungamiriri hwakanga huripo kumashure maiwirirana, zvichida pamwe utungamiriri huripo hausi kuona zvaionekwa zvakanaka neutungamiriri hwakanga huripo kumashure. Takatombosumuka tikaenda tikataurira navo sekutaura kwaita pakutanga, takatombotanga tanyora tsamba. Magadhi achingouya panapa patongonamatira pesa iwe achiti ibvai. Tikati toita sei kwana baba? Tikati ngatimbonyorai tsamba ite sei iende kumukuru. But tsamba ikaramba kunzwikwa. Vatati isusu semapostori vatagara pasi vataenda vatanotaura navo. Vavati aiwa isusu tingoda ngoti mubve ipapo. Ko chikonzero ndeche aiwa takachinja, hanzi government yedu yakachinja. Mutemo wakachinja bhozi iyewo ndiyo ipapo akuita sei akutonga mupurazi rinori. Saka chireva kuti utongi unenge wachinja wasiya neaimbovapo. Saka varingoti hatisi kuda mapostori muno munzvimbo. Saka isi tikushaya kuti chikonzero chikuita kuti vatidzinge munzvimbo ino ndechei, nekuti havana chikonzero chavaringatsotaura kuti muri kudai, varingoti muri kutema miti. Abata hwani wacho mupostori ari kutema miti ndiani? Hapana. Makabata mupostori achitema miti, taurai kuti mupostori tamubata achitema miti. Asi isi tinotobata tichitaurira. Sekumbotaura kwaita kumashure takatomboona mumwe achitotema muti tikatoodza magadhi vakaitawo zvavakaita, isu takasara tichienda kwatiri kuenda. Saka zvireva kuti nzvimbo ino totoichengetedza zvakanyanyisa. Nemarara ese aya sekutaura vanoita totombonhonga marara semapostori, makomba ese aya haatodiwo muno muresearch, but vanhu vanototamira tabva panapa vanenge vachiitawo zvavanenge vachiitawo, sara ochera makomba achitora piksend munomu vachindoita sei
vachinovakisa munzvimbo dzavo, asi kana tiri munomu hadzite sei hazvitorwe. Aiwa, ndinotenda madzibaba. Zvichida pamwe utungamiriri hweTobacco Research unenge wakatarisa uchiona chikumbiro chamuinacho kwavari ndechekuti chikumbiro chiripo semapostori tiri kuti ivo veTobacco Research ngavatitendere tinamate sepakutanga kwatakaita kusvika nhasi unoyi, nekuti ivo vanofanira kutiudzawo chikonzero kuti isu tiri kukudzingirai kuti zvakati, hatichatokudai zvachose, nekuti president chaiye ari kuti vanhu ngavanamate, ari kukudzira kunamata nzvimbo dzose, ungava kuRoma, ungava mupostori, ungava chii, ari kuti vanhu ngavanamate. Saka isu tingokumbira kuti veTobacco Research ngavatitendere tinamate munzvimbo ino, nekuti hapana chatiri kuvakanganisira, hapana chatiri kukanganisira munhu. Nevese vemunharaunda mese vati vazonamata pano imo muno mese, kubva kwePoeti kuDombo, kubva kwaDhonoro, kupi vanotouya muno. Ene makatouya panapa pasangano panapa tichitonamba vanenge vakatozara. Saka chireva kuti vanhu vari kutoda chinamato ichochi. Saka ura kuti vakatotidzinga panapa vanenge vatotadzira nevanhu vese varimo mumuraini vari kutoita sei, vari kutoya kuzonamata panapa. Aiwa, ndinotenda madzibaba, ndinoimba kuti kuchema kwenyu kana vakatarisa vatozvinzwa kuti sangano harina kungouya kuzoparadza nzvimbo, asi rine zvakanakawo, rine mhepo dzariri kunyaradza mukati menzvimbo yeGlenwood. Aiwa, ndinotenda madzibaba nenguva yamatipa kuti tinge tichitaura tese. Kutenda. Mhuri yeZimbabwe vandanga ndichitaura nawo ndimadzibaba vesangano reJohani Masowe echishanu vanonamatira kuGlenwood munzvimbo yatingati ndeyeTobacco Research. Vane kuchema kwavari kuita, vari kuti isusu tava nemakore 3 tichinamata panzvimbo iyi yatakasarudzirwa nemweya mutsvene, asi nhasi nekuti utungamiriri hweTobacco Research hwachinja vave kutidzinga kunzi ibvai ipapo, asi isusu tichisvika panzvimbo iyi tine mhepo dzatakanyaradza, mhepo dzekupondwa kwevanhu, mhepo dzekubirwa kwevanhu panzvimbo iyi. Vari kuchema kuutungamiriri hweTobacco Research neutungamiriri hune simba rekuti masangano ange achibvumidzwa kuwana pekunamatira, vachiti tinokumbirawo kuti musatibvise panzvimbo yatiri kunamatira. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere, ndichida kukutendai nekuramba muchisapota ZimNewsBeat TV, ndichiti rambai muchilike, kusubscribe nekuforwardira vamwe malinks emaprograms ese anobuda paZimNewsBeat, ndichiti pari zvino chisarai. Yenyu Baba tinoikumbira, biri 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 yenyu Baba tinoikumbira.